Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe zvakare pano paKunashe Studios, paKunashe TV, patinokunzira nyaya dzinoitika munharaunda makatikomberedza nehama dzatinenge tichisangana nadzo. Nhasi ndiri paChitepo Provincial Hospital pasangana nababa vandakambobuditsa vhidhiyo yavo vane mwana ane dambudziko rekuti fesi yake inga yakuchinja kuita yechikuru. Saka nhasi ndinavo paHerbert Chitepo Provincial Hospital. Takaenda kuHatsomba pai kwavanogara. Nhasi ndasangana navo kuti vatipe update yemwana kuti chii chiri kuitika uye chii chavakazosangana nacho. Pachi pamwe baba. Tinofara, mungambotipa update kuti chii chiri kuitika uye chii chatiunza pano zuva ranhasi. Chekutanga ndinoda kuti Chitepo yeZimbabwe kuisa ruoko pamwana. Iko zvino mwana ari kuchipatara, ari paVictoria Chitepo. Vanoiziva vazhinji vanoiziva nekuita mativi, saka ndo mune mwana atone newiri ari muchipatara. Iko zvino ari kunzi ane infection, Asi ari paoxygen. izvozvo ari paoxygen. Alright. Ari kunzi ane infection muchest, and then kufema kwake haasi kunyatsa kufema zvakanaka, pulse yake yakadzikira zvanyanyisa. Saka so far takwanisa kuita scanning message pamascan ataikumbira aya, takwanisa ta CT scan inova iyo yanga ine mari iri pamusoro yacho pa 300. Saka kwasara imwe chete yasara inonzi echo ndo yasara. Uye kumberi tichiri kuenda kumberi asati aziva kuti tinogumira pari. Veecho vari kuti ivo vakatadza kubudirira kutora mwana echo, mwana anenge akwenda Harare. Because takutaura kuti amapayment acho vakati musaite payment, nokuti mukaita payment age nemwana tinogona kutadza kubudirira, saka mwana anenge akwenda Harare zvakatadza kubudirira. Saka imwe scan inotipa on Saturday. Alright. Chaitirwa vachachiitira pano paVictoria Chitepo, ndopachauya kuchiitira scan. Asi rwendo rwedu rwekuda mari rwuchipo. Alright. Nekuti inini wacho kufamba handidhani nomagari, ndinotofamba ndinotokomuta pazuva ndinoda $4 yekomuta. Saka pamwe pacho tinozongochema chemo murodhi, asi pamarwendo iwawo hauzoshayi unozokuti handitakuri nemari $8. Saka kazhinji kacho ndikubhadhara $3. Alright. Alright, but how has been the response? Vanhu vari kubatikira here nekubatikana nenyaya iyi? Ruzhinji rweZimbabwe rwedza rubatikana ndishori. Alright. Ruri kubatikana chaizvo manika zvakaita izvi. Alright. Ndevapi vamakaona vachimbokubatai nekukubatsirai? Ndine vamwe vanonzi Mai Majana. Ndinoda kuvatenda zvikuru. Nevamwe vanonzi Zimatambo. Alright. Vese ava vari kunze. Zimatambo akaita inonzi GoFund. Takaona kuti pane GoFund. Wakaita GoFund akaita. Alright. Saka ruzhinji rweZimbabwe paGoFund ipapo munogona kutobatsira muchiisa ipapo. Alright. Alright. Hapana here vekumachechi vari kubatikana nenyaya iyi despite vatambotaura? Varipo. Alright. Tine vakuru vechechi yekwamagaya. Alright. Vari kubatikana zvakanyanyisa, vanotouya kumavhiziti. Wow. Vachivhizitira mwana, vachionawo mwana kuti ari sei, kufona vachifona, vachibvunza mwana ari sei. Vari kubatikana, vanogona kuuya kana zva kuma10 chaiko vachida kunona mwana. Unova zvinofadza kana uchirangarirwa nevanhu ava. Yeah. Alright. Ko panyaya dzekuti vamwe handiti mataura kuti kumachechi
hapana futi vamwe vakauya vachikuti musiyanai nazvo zvekuchipatara izvo, mbozamai zvechivanhu ava muri kuzvitorawo seizvo? Ya variko vari kuuya nemashoko iwayo kuti chivanhu siyana nezvekuchipatara. Asi isusu sekuona kwedu, sekutsanangurwa kwandakaitirwa nachiremba, chiremba unoti chirwere chiri rare, chiriko but chiri rare. Vaiti vari suspecta inonzi cutis laxa, vachiti chiri rare pavana 1 million vaiti panogona kuwanikwa mwana umwe chete pasi rose anacho. Saka zvimwe zvacho inyaya yekuti tinenge tisati tangambosangana nazvo, saka tikasangana nazvo tinomhanyira kuchivanhu, asi zvimwe zvacho zvichida ari mamedical issue. Saka imisa baba wemwana muri kutozivawo kuti hazvipana chivanhu chinogona kunge chakaitika? Inini ndinoona sokudaro kuti hapana chivanhu, it's a medical issue. Nemhaka yei, patakamboenda paHarare hospital kune mainjection aibayiwa, asi pese yake yakaratidzika zvakanaka paaiwa chichipatara chiba mainjection iwaya vachibva mushonga waipiwa. Saka ipapo ndo pandakaona kuti sometimes inomhanyira kuti chivanhu chisiri chivanhu, because pane machinji akatomboitika ipapo. Saka chiremba rongotaurawo kuti masikani iwayo anodiwa nekuti mwoyo wemwana unomira zvakanaka. Saka tichakangomira maresults escan atakatora acho asati abuda zvawo. Ini ndinowanzokubvunzai zvinogona kunge zviri zvibata but zvinenge zviri necessary kuti tinatsokujekerwa. Pane vaite inimi makazondiudza pane last video kuti makazombosiyana nemwe mukadzi makazororana nemumwe, uyezve maiona mucomment section vachiti maybe mukadzi hamuna kana any suspect kuti anogona kunge akagadzira mwana. Inini mukadzi handifungi kudaro, because ini ndakazorora mukadzi aro. Saka handifungidziriti, uye vana vacho nditone mukana wekuti ndinotosvika kumishina wavo everything ndinoita maschool fees, ndinobhadhara. Saka hapana any bad blood nemudzimai wamama, unotowirira, tinototaura tose kana namainini vanotofunirana vachitaura vese. Saka pakanaka tangoti tijekese kune mhuri yeZimbabwe, nokuti panaitika zvakadai vanhu vakawanda vanonongedzera zvinhu. Saka isusu tichida kuti mutibatsire nemhinduro dzekuti tinatsokuziva zvinenge zvichiitika. Alright, saka kune vanenge vachida kuramba vachibatsira mukadzokorodza nhamba, vanotibata pa0774 738 741. Alright, mhuri yeZimbabwe tinayo. Kune vanenge vachida kuramba vachibatsira, ndokumbira kuti batsire mwana. Tiripo paVictoria Chitepo Provincial Hospital. Mwana akaiswa paoxygen nababa vemwana, mama varimo vane mazuva vakadhimitwa. Saka it's an urgent appeal kune mhuri yeZimbabwe, tichiramba tichibatsirana. Thank you so much. Mashoko ekupedzisira kana mina? Mashoko ekupedzisira ndinoda kuasira kuna baba. Alright. Vana baba kana tasangana neishu yakafanana neiyi yeurwere hwemwana, ndapota musatiza kuti mutoro uyu zvawandiremera, tsvagai solution, kwete kuti muri ndeyenyu. Ndo mashoko atingada kusiyira kuna baba. Thank you so much. Thank you so much, baba.